So guys, apo like I said previous video yangu kuti vakomana vanozotevera muna malines ayani achaura vanotevera vatanga futi kumataitena ese mumwe. Saka the other guy airova tudzi pamusoro uyu achirova this line rese iro because muzasi vangu vatoita kudhara. Saka ni ndo maitirwo azvinoita. I was like, oh wow. Saka ni apa pamunhu uchitongoda ngoskipa unotongoskipa, hapana munhu anombozvitarisa kuti waskipa wadii. Saka ndo maitiro avanotoita ende havatombojambi kana any stage. So guys, ini ndiri kuti if you want fence pamba penyu nakuprice kana kuplot, get in touch with me. Ndouya navanhu ava munozviona. Uyo ari kumberi uyo ari kurova line iro rese irero because kwemwe kwese kwanga watopedza kwanga kufanira kuti vatange kuchikakakaka. Guys, vanhu vanga vari kumaraini kwakatapirigwa. Munhu wairivhesa oti iri timu Harare kairi. Ndakanakirwa ikati raoko zvikanzi aiwa timu Harare hakuna mabva Harare vanimi ndimunokaka fenzi muchidai. Ndikati aiwa we thank God kana muchiona chi kuti vanhu vakuita basa seizvozvo. So I spent the whole day rekupesera navo ndichikabika nomena noona kuti vari kuitei ndikapedza ndodzoka chikodero. Saka ni we a tag team yakanga yakanaka chaizvo. Like I said kuti vanga vari 3 but vakazopesa va2. Saka ndo zvazvakuitikapo. So iyi ndo yanga ya final story. Actually second from last final stroke. Kana vapedza vakazobva ndobva vasitanga kuchienda kuti vachinogadzira kwekumain gate kuti kunje kuchiti lese pane checha chinozopinda muvhu checha vachigadzira futi concrete kuchiwane pekupinda pane pakasimba. Ndo izvozvo zvakaita Ivan Caretaker akatapirirwawo akatenda and also our client akatenda singatomboiti akafara nebasa redu ratikaenda kunoita refenzi kuchiredzi. So now the challenge ngeyekuti ndaenda kubvunza kuti saka now lese tikapedza lese kuma 5 tichafamba sei. So isusu kusaidi kwatiri kwacho kwakuri kumaplots aya kuBuffalo kweko. Saka ni kudhuze kunjanji kunofamba nematrain ayo. Taifana kuti tifambe toenda kunokwirira zvimota pazakatenofu ingadei takasira kupedza. Unfortunately hatina kukasira kupedza. Vanhu vakazopedza think kuma 66. I'm on at the front view. The front view, guys. Look at that. Tikaya pasina fence. This is after pava fence with my team. Mune bato sara asiri mfence waega kana mbombe kana mbudzi dzaida kupfura nepapapa zvichatoiti. So now kumashure kwakaiswa kagedhi kuti kadiki because kuti olese kana vakiateka achibuda achina kwaanoenda anobuda nekubheki kokoko okiya zvakare kufura ndikogara kwakakiwa and zviri safe wo kuti abude nekuko because akazoenda nekumunebha akanga adii avharawo kwake anosvika pekudese pekuda nako. And also I think vane magardens kubheki kwavo. Saka vanhu ndosaka vakaisa kageti kekubheki. Ndini ndanda kukushainirai kuti come and see what the Lord has done. Ifenzi yapera managed by Sherona, guys. Ndandiriko 3 days kuchiredzuko kwaipisa guys. Ndasambona nzvimbo inopisa kudero. Yes ambogara but gwendo guno kwa hazingazi kuti even mu rain season kunopisa. Ndamona mvura kataigeza ru 4455 uchiti ukapedza kwakutoyerera ziya ukapedza kwakutoyerera ziya kungopedza kwako chete ziya rotoyerera hamozviona. So ndizvo zvozvo zvakabuda zviri izvo ndiyo fenzi yedu. And I think I was saying kuti pekupesera kana vapedza kudai also vanoenda kumain gate ndokwa vanga vakugadzira apo pana chikudzai apo kuti vanga vakuisa concrete chekupesera kuti pange pachizota kuti gate riwane chinhu chinoenda pasi chisimbi chinoenda pasi chinobata main gate then panenge pane futi kagate kadiki kekupinda nako ako. Uye umboona guys ndotokerazve kurotama tichafambaze hayi zvakandiomera guys kwatiri pacho kune mufambo. Samukana mota sa uko kupaka tombo ya side rero uya hande awukabada munzwa tamba mtera anachiona. This is the fence ine back wire kumberi hande. Saka apa pamukona pesa apa patikauya tikaya last week iyo I think 2 weeks ago but apa pameshwa papedza kumeshwa kuti fence isashota ndopa vasiya vanogara papanzi vagocleana pese panapa. Saka vakacleana mese mamukona mamina zvisora iyi inenge yatofunze mumwe souya kuno souya. Saka iri zimuti remuyadzi mawe izakazodonha zvuru because vanga vakakangama nomwana atonzwa. Tamaona manje vakazama kuti sei rada chidhumbu papa kudata ngekachuru sotofu. Saka vakazotongototi ndomaita ngozi havakatadza kuribvisa. Saka ni tadzinotoita sei hande
Chacho apatoradza kuti chachiri churu kachi. Chigwe. Chaiva churu chakatodhozewa nekanzuru. Pane zichuru zihombe. So in so that's the cottage here. I'll show you my English akanya kwatama kumakanaka tonight soya. Inoba yawuzo. So uya akakura mastenzi ona kwatabva uko tadzai kwatabva uko ndo kwatabva uko amozviona handei akunobata kona imwe tosvika pano. This is the corner tadzai mukona macho muno amozviona. Wemire panapa mumbocheka makadai kumashure ukoko cheka ukoko kwekustendi mobva macheka ukoko kusaidi futi rese iro aiona kusvika kwekupedzisira ukoko ocheka futi yose yebuda ndika ikubuda zve handiti tiri kudonha ndambona muri komba ndakufamba ofamba kunokuda tangobasheka maiwa nini zvino padonha pano yai so kunoku kubheki kune gedhi iri vanogara kuno kwakati hatine tine kagadheni kedu sandiro plus nekubasa vanoda kubuda negedhi reisa kune back gate kadiki kana handei kune aya mazizuna ndaifumwa madundira guys vemuone padhuze akazara kuno mazizuna chirgaizvo kubati saka ndipo pano this is the corner yavo wotadza uko futi ukoko kwatabva uko handiti saka ukoko bheki yedu iyo then woya panapa tadzai ukoko tocheka takaenda ukoko saka mozviona unobayiwa kada kujamba apapa ndaakufamba futi saka inini sebhozi aya ndo anonzi makona post wati takadzidza zvinhu zvakawanda pamusoro pefenzi gwendoguni aya anenge akasapotiwa newati mboenda wasamasapotiwa pesa apaiswa concrete mese umomo concrete yedu ndo anoisa umomo uye hapana mboshanda mabhara akawanda because pakashanda maquastones acho ni I remember ndakapuwa chikotation chacho chana nacho then 2 bags cement ndo dzakapinda mumaguri yese mabhara so inda apo vanenge vachishandisa chimushini chavo chechidhurudhuruka muchachiona futi handei uya basa rese rachirohwa irori pa3 days cottage uko kuvakomana vava kutorya avo tikaya tiri 3 but one wachakabva aita emergency ndini ndanga ndiri house girl pano asikana kuchera mvura kubika kudii ndakari kutamba rachira zviya tayambukuona rinobva rasapotwa nesapota iyi fenzi ndandaitasa sikumbofamba sei dingiriki nditambo yavanenge vachisauma korere tori basa zvevarume ndachiona zvisizvo raitouya handei letgoa graundi vacho vakadaiwo so handei ii zvonzi zviizvi zvonzi zviko iwezvi matechira zvigaisi zvinhu izvizvi zviri fani pavaizvigadzira nechakuti ko zviizvi ko zvotori nenyaya zvekugadzira kudai 3 good days vanhu vachingenga kudai uko saka ndio zvamuri kuona kuti apedza basa uko tobva tauya pano uko ndokufurandi kwacho uko stand iri mukati umomo iyo cottage yamuri kuona izvo so this one ndo project yananji manager kuno kuchiredzi kumaplots so those were fans guys for the people ndibate panhamba dzangu ndouya ine team I'll come without failure hambozviona saka pane gedhi panapa iri rihombe nekagedhi futi kadikaka so apa pachashandi because ndopo papesera kuita apa panoiswa cement ndopo pesera kuita ipapo handimbozviona manje saka isaka kugadzirira kuti tichibuda kunopisa zvako varume handiti kureverai nhema kunopisa kwete zvishoma hama babata
kunopisa kuchira munhu kuti uchuchu. I think ndizvozvo. Thank you client nekuti pabasa ndakararamawo ndishere uyo. Other fans guys, get in touch with me. Tazvita kuchiredzi kwatatiri. This is chiredzi. Kuchiredzi uku kadzira kuinda. Only 3 days guys. 3 days. Chipa tapedza basa iri. 3 good days. Basa tikasiya tapedza. Pamuri kungoona izvi. Sana kupinda mukati zvangu. Kerebu. Odai. Odai. Tapedza takuinda manje zvapera izvi. Fenzi yedu yatatikawira 3 days takurova pasi. Kuno kunta kusvika kubayiwa. So apa guys takuda kuti tinokwira bhazi ra7 kuchiredzi town. Saka tofanira kufamba kubva kuno toti zo kuinda kunonokwirirwa kwacho. Ndokwatakuda kuti tichiinda. Apa